Amai Juni. Ndaswera maswera se. Kubva kumba kwenyu? Ndobva kumba kwenyu? Ari murume wenyu. Ndausiya ariko. Anga kutora na bhora. Ndamusvikira akarara ndikamutsa ndikatimuka. Akati anga ameno zvaangachiita zvekubheja. Unaona akarara. Vamusiya kuita zvebhora. Ko angaitei? Handi ndo udipendi here wacho. Remember paipa tinombotaura like ndichikudza kuti ndingodzokorodza kuti tiite zvimwe zvinhu zvemusikanzwa so. Mune mangogara mune musikanzwa. At least ndasangana nemi panguva iri right. Ende muri kubva kumba kwacho mamuona wana achiona bhora. Mamuona kare. Munonotaura nemurume wenyu inini zvekupindira dzimba dzevanhu handizvigona mai. Ndikuona ndakatakura gumbeze muri kuziva ndikubva kupi ndikubva kubasa. Ndabva kubasa ipapo ndararako ndikaswera ndiriko. Ndatopedza uma4 izvezvi. Hambi anomboita zvechidriver. Hachaite. Kwakareke. Haite zvechidriver. Haana kana chaanoita. Izvezvi mumba manga muri clean here. Mama totsvairwa kana. Mai Juni, munozvionera ndingazoita kunge munane makuhwa. Aiwo, munozoita kunge munane makuhwa but inini ndishamwari yenyu taurai nayo. Because ndabva kudhara ndichitry kutaura naye and hazvisi nyore kuti ndizotanga kuunza nyaya dzangu dzekumba ndakutaura nemi like this. Murume wenyu anetsa mai Juni. Juni havanzwisise. Ndakataura naye kakawanda. Ndakatombomuti hande kwedu akaramba akati ndizondwadza ekumaenda. Ndimi Munotituma because unoita sei nemunhu akadaro mabhiuzi ndiwo uri kubhadhara zvese uri kuita uchishanda. Iye chaanoita ndichingoona bhora. Chekuona bhora nepaplaystation yanga isiri on. Mugona ngwana ini ayo but imimi munhu wenyu ndimunomuziya. Imimi kwamakaza ini zvekuzondipindire mumba menyu kuti wange ndoda kuparadza nzai but Bajuni ndakavaudza inini last week iyo ndakamuti Bajuni ona kamari kawaita save 100 pounds. Wa save 100 pounds toenda kureading kune meet and greet ikoko. Vari kudzidzisa vanenge vachidzidzisa vanhu zvekuti unotanga sei makambani muno. Ini ndakatotanga vakatondiita now the registration ndakatotanga ende kune vanhu hobho vanodzidzisa kuti udaita home here, uda kuita agents here, udaita chii. Meet and greet iyoyo amai Junior yakamboitwa muManchester uko ndikamuti handi akaramba izvozvi yamureading iri kuitwa musi wa13 July kubva na9 makuseni. Maloya anenge ari pachi kudzidzisa kuti mitemo yemu inoshanda sei, wodzidziswa kuti CQC vanenge vachidei takawanda amai Junior zvekuti uda kutanga dom vanongokupa malectures ekuti CQC inoya ichitsvaga chii vachidei handiti but murume wako ukamuudza zvinhu izvo vavati handizvigone kambani kuzoita sei plus isusu mitemo yemuno matinzwise. Ndikati ayoka kune vanhu hobho maspika vana Mr Mashandu vana bvunza wabaya solicitor yekubirmingham uyu unomuziya. So murume wenyu ipapo haadi kutera apa ndatomuti save 100 pounds 100 kungoseende pane madhina malanchi machii ipapo pameet and greet ipapo asa haadi kuteerera ndoshandomubatsira chete mukaita iye asingade kuenda zvobatsire hapana. Imimi kana mutoda kuendawo zvenyu ndimo ingatoenda handimazvarwa kuno here nobvunza. Saka every vanoita mameet and greet wayo masession vachiita masession vanhu vachiva vachidzidza. Manchester kwakwazara kuti ende ukabvunza vanhu ndokuti tadzidza but murume wenyu haadi handindoshandomubatsirawo se shamwari yangu zvava but anenge asingada kunzwisisa. Maita zvakanaka mandiudza shoko rakanaka chaizvo. Inini zvandangosvika kumba kudai ndakumbonotry kutaura naye. Kana abvuma munongondifonera because registration kunofanira munhu anofanira kuregister. Ndokupai madetails ese mofona monzwa kuti vanhu vanotanga registration ichiripo here because matiketi acho anofamba ende zvinoitwa pahotera haisi kuti zvinoitwa pasi pemuti pahotera asi munhu kwamuudza anenge achiramba. Saka handimuzwisise Bajunior anoda zvekuvata izvozvo. Alright amai Junior. Mongomuudza kuti 13 July ndopa iyo iSaturday atatotarisana naye paredinga. Ngavhure munhu unongovhurawo kambani yako yeke wongotangawo something hazvina basa kuti uri dependent. Handizivi kuti anoda kutibatsirwa sei.